Mastreets social media manoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri nyaya ine chekuita nezvematongerwo enyika nemapato akasiyana siyana anotsigirwa muZimbabwe. Handiti asi ndadaro usati wasubscribe iwewe please subscribe. Handiti turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Nchitwa zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint umwe anobva batikana kuti sei uchititi vazukuru aiwa unongondigamuchirawo sehanzvadzi yamai vako chilast born chemba mamai vako hapana chakaipa. Handiti vazukuru nyaya ndauya nayo sekuziva kwenyu kuti Prophet Passion Java iye akaberekwa achinzi iye Panganai Java aiwa sekuziva kwenyu kuti haisi secret kuti anotsigira President ED Mnangagwa. According to him anoti anotsigira bato kana kuti musangano anoti musangano here aiwa anoti anosapota ED President ED Mnangagwa avo vari kutonga iye zvino ari kutungamirira nyika yeZimbabwe ndo vari kusapota even pama-elections ari kuuya e2023 he made it clear kuti ari kusapota President ED Mnangagwa kuti vapinde zvakare muofisi. Handiti tazoonawo mukoma wake anonzi Simba Rashe Java ari kusapota musangano weCCC achisapota vaadvocate Nelson Chamisa vanova mutungamiriri webato nyowani rinonzi iro CCC rine kala ruvara rweyellow. Handiti babuitawo video kuFacebook ende munoona munofollowa drama racho. Handiti so amene munozviona sei kuti the twabamus. Handiti ana twabamu vanseparatewa nekuda kwepolitics kwematongerwo enyika. Simba anga asingafaniri here kungosapotawo musangano kana kuti Passion anga asingafaniri hameno epapapa vanga asingafaniri kungova nebato rimwe chete here. Havasi vari vane hondo dzavari kuda kutanga here vakomanawo. Simba haasi ada kutanga hondo here naPassion sezoya zvavakamboita kumashure. Amen. Asi Simba he made it clear kuti ari kusapota Nelson Chamisa neCCC. Ndozvandandoyezokuzivisa vazukuru kavidhio kaSimba chitokaonai kanotevera achiradzawo musangano anosapota. Ngataura nokucomment section kuti munofunge nezve vaviri ava nemapato avo nekusiyana kwavo kwemapato the Javas munoti kudii navo. So from Angles and the only Zimbabwean uncle kavidhio kanotevera. Much love. Actually, it's an endorsement that I'm doing to Chamisa, CCC. I'm on CCC because of some certain reasons that are logical, and it takes someone who's intellectual, it takes someone that has got common sense to advocate for Chamisa. Guys, this is Utaneta and corruption. We are tired of racketeering, we are tired of embezzlement. We are tired of people who are doing embezzlement. We are tired of people who are doing cruelty, crime against humanity, human rights abuses, and all those aspects that I'm talking about. Chamisa is against that. So, guys, go and register to vote. 2023, vote for CCC Chamisa. My vote goes to Chamisa because I'm an intellectual person and I'm someone who wants Zimbabwe to develop. To developed nations and even a semi-developed nation like here in South Africa. This is Beacon Bay. You can see it's just like Malibu, it's just like Beverly Hills, it's just like California. So it's just like Maryland. This country is beautiful because it's well managed, although there's corruption. So guys, go and vote for Chamisa. I'm telling you, my inspirator, the person who inspired me to know all those things and to say what I'm saying, Jimai Wangu Wangavari, the late senator with MDC Alliance, the late Christine Rambanipasi Java, who sacrificed her life for 30 years, but she mirrored my human rights, people's rights. She was against corruption. She was against racketeering.
She was against embezzlement. She was against human rights abuse. That's why I'm putting my vote 2023 to Nelson Chamisa for CCC. Guys, I don't want to lie to you. I give my salute, I give my respect to Nelson Chamisa against the fascist movement,